Anditiga aya nobani sakata tayo rega ituye tinotaura namambo saka vakatiudza kuti wanoenda itaura ya 72 ndiwo aripo handiti atichatauri nhumbu dziripo amutaura chi nhumbu alright mama alright vakawanda vakatiudza kuti paujaya hwenyu munhu iye akakura sei kuzosvika pakuti uyu ndiye musikana wangu wekutanga achizvifambisa kuenda pamberi. Ndakandikure mune asikana akawanda vakadzi vekutanga ndakambotaura nasemukadzi wangu ndinoziva akadzi ss ine yangu amwini ndakatanga ndini kutanga kuite murume wacho kubvisa umandara kubvisa umandara wacho ndakamutoerengera amweni andakazotora aya akanga akandambhorwa saka mukadzi wekutanga makasangana naye kupi ari musikana mamakatanga kutsvetsa muchiti awe ndiye mudzimai wangu kutanga? Ndakasangana naye kuno kwamarange muarea muno taindogarisa nekuti mumwe waigara apa mumwe waigara apa padhuze nepadhuze hama yawo nyabesi okay ndo first born here hama yacho hama yacho hama yemukadzi ndinotora first born yacho yandakabara nezukuru wawo ari pana ndinoti ari wamushunji aende kwamushunji ndaroti all right andi ranga rigore ripi kana muchiri kurimemba iri rigore racho era makatora mudzimai wekutanga? ndichatenderanga riri kuma 53 end kuma 53 end kuti wakazobare mwana wake wazobare muna 54 okay 50 ndiro gore rafa baba angu mambo wainga mambo murukira pana Marange ndo gore ravabarwa achindobarwa mambo echifa saka mudzimai wekutanga makamuzivisa here kuti ndo zvandichida kuzoita kumberi kana kuti akazongoona zviro zvakutoitika? Handipa makanotora mudzimai wechipiri makamutaura kuti kana muchiri kurimemba? Ndaitora ndakamutora taindoite zvenguva yacho waiti ungazomutaura tinondoite zvekundozwana nazvo zvichindoti ino zvinoda ino zvinoda wachotoite basa racho ende hayo mhandara chaiyo saka akabvuma here kuti aibvuma kuti unoenda nematactics unonga uchipinda nawo ndotoda kudzoka matactics avakamudza unobatabatawo nekuti isusu katine 1 tiri kuti tikati da kuti tite 2 vari kuramba saka toda kuti mutudze matactics mambo ekuti nguva dzedzesi kana nyari mukadzi wetiinawo chaivo ndochido kunase kuti zviro zvekuti iye azive kuti ndine murume handi kuite mupisa weweba ndomboendawo ngeiwe chimboendawo ngeiwe ndakara zvosvikepe zvinosvikapo saka zvimwe chete zvinokuenda pane wechipiri inenge iri ngo yenyaya yemwe chete wandakazotora umweni wandakazotora ndakaite kuchata naye ndaite kuchata naye akandofamba ngegwara riri nani harizi kunyaya kuoma sezvake ndakaite wekutanga vanhu ranga riri nani ndakamupinda ngegwara raakasikawo kuzwisisa chakazoita wakazopengawo musoro kasiya ndisi ndakabereka naye ana airi umweni wacho ndingati wechitatu kuti ndakazotora futi mhandara chaiyo imweniwo mhandara chaiyo ndatoroora ndati ane mhuri yakurawo asikana angu akuru anga aikurira iyo kadzi wandakatorawo
aimukurira sindakamutora iri mhandara chei uri panonanasi uripo ndeizotora umweni ndakazotore maserukazi pachinderi ndovakaita sei ndakandoona zvapo ndakandoona zvapo zvapo kuti ukangotorawo munhu unoziva kuti amfa naye uchakarire chinipo izigo saka ezvinezvi kutaura kuno kuva minawo munoziva kuti mambo vane madzimai vangani kutaura kuno by now ndine 7 asi all in all vamati maita madzimai vangani vakadzi ndakane 7 ndangane 9 ndasare 7 basara 7 andima saka vanogarisana vakafa handiti madzimai anogarisana sei ndotoziva kuti vaviri chaivo chaivo pavanogara pane basa mumwe achidhonza nekuku mumwe achidhonza nekuku kutaura mashoko anenge akawanda imimi zvinomanejeka sei pavakadzi 7 unoziva zviro izvi kundosaizvikona hedu kana kusaizvida kana kuzvishora-shora so very easy zviri easy zviri so easy zveeasy wacho ngehwekuti mudondomo mune zvizhinji zvirimo kana ndikati pano muti unozanganiswa ndikabate mukadzi kubate kudai mukadzi chinozangani muti wacho ndamuzora muti unozanganiswa tatoenda ndioneta zivo wautoda unotondida usinzi handizimbopfimbe mukadzi wakambondiramba paupenyu kuti handikudi handizimboona kuroyakawo ndamutizve mudondomo mune zviro zvirimo kana ndinobara ana ese simba riri mudondo aikona munoti simba riri mudondo amunoti magushu inoti agushirei simba riri mudondo ririmo mudondo ndomutiwo tsenga yemurhi yemutiwo zvativera kana ndaakubva munogona kutondiratidza kuti kune mudondo here chaitiba naiweisonga mwauyawo mwakati muine pfungwa idzodzo kana mwatanga mwandira kuti ndaizodai ndozotume munhu kuti mufamba wakadai ende paya uzodai ndichitaro nachenjere kuruma ngei ngenyoka unaimataudza kuti saka vanombosvikira vadzimai pakupopotedzana kuti mumba munogara mine boboto kana ari muno angazviziya akadzi muno unotritwa ngemushonga kana mukadzi unopopota maningi uyo ndokwaso mutrita ngemushonga waanotorya achibva yazoite mboodza chaiyo evaite mboodza chaiyo mukazwe kuti ukaurawo shato munharaunda maurawo shato ndonasa kutsvake kuti muione mupisi kana kutotsire zvekuti haionekwi ngamadzimai adzimai akaiona vakaona mafuta eshato iyoyo iwo ukabikwa murume iyoyo you are gone apa undotaivazi chaimandotaurirwa cheho ramaho saka muda kuzoguma mane vangani mambo madzimai munondoona ropa ngerinotaura kuti ropa ranga risingachadi harichadi kuti ropa richida akuendazve munotora futi iyazvi handiti ndati yamwari ane mimwe
amwani mimba chimoti dokutora amwachi adiki ndinawo ane mimba ndaizi chipeni tibvunzira nhako murane mazangara imwe nyaya yatinoza ndinoti pabari kazhinji vana havawanzowirirana zvakare no zvinoenda ndimi baba acho namai acho kuti imimi munozviona sei pamusha penyu kuti mhuri munenge matanga kuunza iyoyo ikabatana iyoyo ana akabarwa musha imomo hazvina mutsauko kuti uyozi ngekwamainingi uyozi ngekwamainingi no zvonida mukabaratsanisana kuti kwamainingi kwakamerera hakuendwi ayozvi saka tiri mumushazvo ndi mumusha wani dzimba hadzitomborina nebasa mumusi wamaikuru aneurari kwamainingi kuzwana kwemhuri zvepamhuri yenyu yese mambo nekuwanda wakaita vana venyu kuma7 something munotovaziva vese ndinoaziya mukuru anodzanisitarai first born yenyu ya54 aizi makazozwei ko last born anonzani ndina last born karipo izvozvi karipokatomboya pana kanozi muchataura karipo kakomana kanozi muchataura anotumidza mazita ndiye ndini ndiotumidza inini saka pavana vovanakomana pane here ari kuteera tsika dzababa matsimba ababa ekutorawo madzimai akawanda varipo amwe aapostoli apostoli uliapo unaanganazva iwe one 7 madzimai mwana wangu unozodzirapo izo dzirikudapo izo une 7 ari madzimai ndianomwewa futi sekubrighton ndiani mwe mwana una dzimai akawanda ani dangwe iri ari mukadzi wandataura yamusoja iyo wanga ni madzimai mairi emumba mumwemo ino maikuru vacho akafa gore rapera riri ndizvo gore rapera ri maikuru vacho akakuwadza pagore rapera asi nge anaye munhu umwewo mai umwe baba umwe akaroorwa ngemusoja iyi ino hazvekundotiwo vanhu angandondiri mukadzi umwe asi ane akawanda kuti anhu anoite zvekuhura inesitakuhuraoite zvepachena ndade munhu ndodourara nemukundu wa munhu baba acho ndichape pfuma kwete zvipfuma yekupa iye mukadzi wacho mumakwenzi umu saka imi ndanzwa muchiti vamwe vamapostori ima hamusi mupostori ndotingoza kuti kanzi kwamarangi takutoona iwochena ini ndiri mu7 day adventist aizvi ndochengete ndiwo mandakabarirwa muchechiyo asi ndingandoti by now chechi dzese ngedzangu dzese iyo patori nemwe iri panapa inoda kutopinda neningi chechi totopinda tese zvino kuma7th day havati mudzimai mumwe murume mumwe hero inini ndakaita voice of prophecy soko ramwari rinotorizwisisa ndorizwisisa ngokuti pane zvitinoti izvi handiti tangati ndiani uyo pastor yawaenda uyo takaendesa uyo yanga itori mhombo yakashata asi ani pastor wakuzotaura mhombo asi kuroora kwacho haudiba bhifu kuti fu kandizvo kaimuondese jeche renyanza ino jeche renyanza kajeche kayapa mungakakone kana mwechiti imimi tiri tiri kutombokushidza kuti mwakadaro mwakadaro zvimwe tingabate kana kuti kota hayo yes ino ndio zvakaita
tikaenda muBhaibheri tinoerenga vakafunda kare umwari, vanhu vaitaura naMwari chaivo. Vana Abrahamu vaitaura naMwari, vana David vaitaura naMwari. Handizve muni pano rubikisa here vanhu vaitaura naMwari. Asi David wainga madzimai mangana emunoziva 1000. Abrahamu basi ndiwo akanga aine 3. Munozviziva here kuti Abrahamu anga aine 3 wives? Munozviziva zve? Ndiwo aitaura naMwari zveiwawo. Ino munhu wake unoti ndinongazumwe kuteere zvama-Americans kana kuti ma-Anglicans kana kuti amweniwo zvavo ari kundoteerwa culture yavo chibariro chekwavo ngenhamu dzekumusha kwavo. Unoziva maChina kanoti munhu ngaabereke mwana umwe, handizve umwe ukazobara airi basi waamune mhosva. Iculture yekuti anhu apopulation yavo yakadini, yakawanda maningi. Saka advice yamungape kuvarume vari kufungawo kuti rega ndiite barika ndeyekuti chii? Inini advice yangu kupe kuvarume kuti wandode mukundo wemunhu nase kumuchengetedza iwewe uchipise pfuma. Usarore zvisina pfuma ba. Kugara nemukundo wemunhu zvisina pfuma ba Mwari haatendi. Wandode mukundo wemunhu wamuda iye akudawo roora hako. Anhu anoende pekuti payapa woni uya wakazodai, woni uya wakazodai, woni wakazodai. Ndingazodzamise Bhaibheri amungazozvizwisisa. Amungazozvizwisisa bazvo ndiani ndinoda kutaura panapa. Ndikadzamise Bhaibheri amuchazozviti baba. Ngokuti Mesiya Jese mukaende tsamba iye ndinoda kutaura Jese. Mungana rwaJese handorona Kristu. Ndiorona Kristu. Mabarwa kwakazozobva Kristu. Kunokona ana Jese nini vakaita kurorwawo zvavo pamunhu. Maizwa here? Tinotenda mambo nenguva yamatipa toziva kuti makamirirwa nevanhu vakawanda vanhu muda kuti mupinde matare. Ko imini makawaniwa kani? Muchiri kutsvaga here mambo? Mani? Muchiri kutsvaga here? Akadzi? Ndiri kutsvaga here ini. Vana vaviri? Anouya kuti uyu murume uyapa baba ake ndisekuru wangu ndokwakubarwa baba angu inini. Baba angu chaivo ekare kuma 1700 akabva pambo yavo. Baba avo ivo aripo zvino aritoripo izvo zvino. Tainga tiine kumwe kuita kuti isu zvatisaitsvaka asikana taiti tikasvike pakazara anhu akaunganisa emiliyoni anouya kwetiriyo anouya tichipa anhu imi munokuita sei tadini kuti anhu anobveye kuya panapa kuyo chitecho ndikati anode isusu asati sikawadaidza abvunze kuti adaidza. Aiwa, tinotenda mambo nenguva yamatipa.
vachibatsirwa pano vose vane zvose zvinovatambudza mumhuri vari kuuya vachiyambudzwa pano vakanengo tinovatenda kanhai vakuru vebasa vari kubata vaibatwa kamwa kare kare vanunudza madzinza akasiyana siyana mativi mana wose wenyika noritenda kanhai changamiri